Chiregai ndichikutsanangurirai mafambiro azvinoita. Isu we thrive on sucking human blood, asi we do it through kurumwa kwamunoitwa neinda dziya. The more yaunokwenya, the more blood we get out of you. Ndopaya pamunozongonzwa kuti munhu angodonha akafa. Sometimes tinenge tanyanyisa kukutora ropa. After every 3 months, tinodzokera kwagogo mulenga. Ndinofanira kudzokera nedende rizere neropa rekunoita mabiko ikoko. Patinosangana kwagogo tinotoita pati chaiyo, tichimwa ropa nekugeza rimwe tichizvidira. Huku pachokwadi haisi huku, asi kungoti ndezvemushonga. Hatiurayi hama hedu, asi kuti tinongobata pano neapo. Asi kana uchinge watsenga bhonzo, kureva kuti wakuchipinda mumhuri gore roga roga uchipunza. Kutaura shuwa ndigere, baba vevana vakambodzoka kuda kugadzirisa zvinhu, asi zvazvino ndiri kungovashandisa vachirumwa neinda zvavo. Vakabva vanopawo futi mukadzi wavo kumba. Munongodzizivawo nyaya dzacho, asi upenyu hwemushonga hwakaoma hama dzangu. Nhasi ndinongogumira hangu ipapo chete.